Asimo ndiani, Blessing Charwaza ndiani, kwa anonzi Paul Kamunda. Samdare, Blessing Chakamira, pamberi penyu Blessing Charwaza wadaidza kudare Paul Kamunda Junior. Ashora dare renyu anakuya kudare. Nyaya unjona Blessing. Nyaya ndeyekuti tigadzirise nezvemuripo wamakati mhangarira kwamwenda Zuya. Nezverufu rwemunhu akapondwa mumusha menyu. Uyai nembowo dzenyu tupane mari yedare ndinodzokorera futi. Nyaya ndeyekuti uyai tigadzirise nezvemuripo wamakati mhangarira kwamwenda Zuya. Nezverufu rwemunhu akapondwa mumusha menyu. Mambo chete. Handisowirirana nemuripo wandakapiwa nezvandiri kuripira nemhosva yangu yacho Mhosva iyi taura isusu hatifemberika. Kungoti takangotwa nemakuhwa izvozvo vaamudare otaura kuti zvakaitika nezvakati zvakati zvakati. Tozati dare ripe determination riine picture izere. ndofunga musi wa2 January. Taura semunhu ane mweya. Musi wa2 January ndakasangana nemudzimai ndakasangana naye pamashops zvedu zvekumahwawa izvi tichibva tamahwawa tese tichibva tawirirana ipapo. Tichibva ipapapo ndofunga takaswera tese tiri kumahwawa takuenda kuma5 ndopakati handiye kumba kwangu. Tichisvika kumba kwake ndichitopinda mumba make patapinda mumba muya patatorara. Ndofunga dzakuenda kuma8 misi wani kuti handakadhakwa takangorara tese. Ndopandakanzwa nokuya mai vangu padhoo vakanga vanzwanisha mari yangu kuti ine pane munhu andaita sei andakuda naye akasi Taura kamafekisi chisvika paipai mama wachisvika wakabva wasvikonoka ndiye urima here ainda ndakabatwa nehopa akatanga kudaira mudzimai wadaira watondimutsa akati hapipi uri kudedzwa nani namai wako panze. Ndopa ndakapatika pamudandara ndakapfeka hembe kumusoro yewaiti zasi ndandisina chinhu. Mai wekuzvara iwe kana kuti mudzimai uri kumukudza kuti aya mai unonyakundizvara ainyakundizvara right. Wakasvika wachinoka padhoo paipai achidaira achindimutsa we ndichimuka. Mama wabva wandibvunza wakati kopi mwana wangu uri kuite chi uri kutsvagei muno. Nekudhako handina kumboda kuzvitora serious ndakanga ndakuda kutoendawo rafu. Ndopandakapo wakabva wandikandira juzi rangu wakapfeka kuti ndivhare ukaone kupinda titaure naye. Wachindikandira juzi riyariye ndakuda kuti pandakaripfeka ndakuda kuti ndifambe. Ndopandakanzwa kubatwa kumashure kuno ndacheuka. Ndopandakaona ndiri mukomagudo ekupinda kwawo handina kuwaona kana patakapinda takangopinda tichitsumiremedzi. Ndakuda kutoti ndibude kuti ndopakandidhonza kuti ndipinde kusvika ndandona pasi ndokubva ndibata kwawo. Ndati mukomagudo munoita sei munondiuraya. Haana kuda kuzviteerera pandopo akabva ndirowa faita. Achindirowa achifaita pandopo ndakaona mukana ndokubva ndabuda panze. Ndichibuda panze nenyaya yekuti ndandakadhakwa handina kukwanisa kutiza kuenda kundofunga ndangoti tize kubva panapa kusvika ndagumburwa
mpaka ndaiona andandogumburwa pandadona ndichidona pai achibva asvika ndopa ndikada kusimudza ngombo kuti andidzike musoro mai wangu achisvikawo achibva andivhumbamira kudaiwo haana kuzokwanisa kundidzika musoro achibva andidhonza kuti nekumakumbo kwamai achibva andibata ndopa ndakati kumagudhero kunoita sei inondura taimu yaakandisiya achida kuti ataure namama ndopa ndakabva ndaona mukana unoita sei ndobva ndatiza ndobva ndaenda kumba vasara namama naiye gudhero nemudzimai vakasara vari kumboko uye ari kutoti mama vanoti pavakasara akati sori henyu mama pane zvaitika zvisizvi mungadai musina kuona zvichiitika padiro uye unochiina achibva asiya mama wacho pawaya kumba mangwana macho makuseni ndo pandakamuka ndichizwa kuti maoko paaponda aponda machoso ichibva ipapo apo ndofunga pakangoita wanini panoita wanini pakaita ndofunga dzinenge 3 days hama dzacho dzamanjozi dzichibva dzauya achibva wagadzisana ndichibva ndadenzwa kuti takachinja nahembe imwe ndandakapfeka hembe yake yandakapfeka yangu ichibva zvachibva ndati kumapurisa ndakapa statement yekuti takachinja nahembe saka zvinoita rekuti hembe yemufi tingondoidzosera mapurisa vakati hapana chakakwaita apondodzosera ndichidedzwa nasabhuku mwendazvino munwandomakaisikira nyaya dzacho ndichisvika vachinditi tichitaurana nehama dziya dzekwamanjuzuko wandita hembe yako kuitambira togona kuitambira asi unofanira kungaiuya ine 300 chi pamusoro kana munhu kuti uripete one kutambira chi hembe yayo ndabvisa 300 chiya nehembe yako ndawakona kuitambira ndofunga kuti ndangoti garirwa mini ndoko ndakaona tsamba yekuuya kubva kuna ishindazvi vari kutiwo vari kundida kudare kwavo nenyaya yekuti ndakabatwa nemukadzi wemunhu tibva taenda padare pai batasvika kwataurwa ishendoko vakatipa mutongo wekuti ndofanira kuripa akamunda munhu kana 400 handina kunyatsokudzikana navo kunditatari kandikwire kumusoro saka wati uyu anga asiri mukadzi wake zvikuzototi mukadzi wake ndakazvo zvichinzwa mushure mekunge waripisana kuripisana kwakaita ndoo kwakabva kwarohwa ndopakatanga kubuda kuti mukadzi akuripira kuti chii ati anga asiri mukadzi pamba pawakaonekwa wakarara pamba pari pamba pani pambari pamba pemudzimai iyeye zvakairi clear mainzwa right ishe mama akasimudza maoko taakuziva nyaya manje yataurwa tichitaurirai zvamama akasimudzira maoko ndendafarira pamusoro chana ndafarira kuti munhu ane nyaya iyi azokwira kuno haana kuuya kutomati abhadhara ndakadati yes nekuti ndiye ngenge akwidza nyaya yacho achizoda inini ipapapa makamabhadharisa on what grounds right chakaita kuti tibhadharise uyu kuti unofanira kubhadhara inyaya yekuti alright uyu akatobvuma kuti ndakawanikwa ndiri mumba memukadzi waGoodwill and Goodwill akatochajwa mombe dzinoita 4 newaridzi wenyakupondwa dzeroora uyu kuroora wakuchiti wauraya munhu ka unofanira kutanga kuroora nekuti wauraya munhu mumashure mazvo uyu anogona kuramba kuti zvazozikanwa kuti mukadzi nhasi anoziva nyaya dzekupisirana kwembatya dzaimboitwa naGoodwill nemukadzi uyu wachigara wese dzinova dzaakatotengeswa musaendese zviro zvinoitika anga akaroora here ndopasina saka ogozokuripira chii
kune mukadzi wanga asina kuroora. Makazvishika sei? Nyaya iri clear, iri pachena. Saka handizivi kana munhu achigara nemukadzi gore rese anaye asina chaatabvisa, asi mukadzi wake iri anoitwa zvese zvese. Asi mukadzi wake shebi wangu anotaura pachena kuti ndotsana kuziraita mukomana ari kuti iye wakaonana kubva nemukadzi uyu wachibva wawirirana kuenda kumba kwemukadzi. Ndoda kuziva kuti wakaenda kumba kwemukadzi kwemurume here nechimwe chekuti inyaya dzako imvova mufi afa uyu nemufi wanga kwachinjana hembe uyu kuchidzosawo hembe kuti inini handinova ndasati nehembe iyi ndotorowa yangu ndodzosera yemufi zvikange unoti zviri correct. pendenda kusvika ndode kuti ishe ukanga saka wakaita inyaya yako imvovavo wangada vakaitura kwani kwamama iyo ndeimwe tikutora iyi wakasvika ipapo sei unoone mafekti api abatsire kuripa mhosva iyi yemunhu afa. imi muri ishe musingazive kuti munhu asina kuroora mukadzi anenge asiri wake. kune mabvunzaimo madzishaya kana usina kuroora mukadzi ndewakwe timobvunza naye apa. ingati munhu wese munhu uyu ati mai vanoka do dzimai ndiye akadaira daira mai paakabuda akanzi abatwa mumashure kubatwa nemunhu waarara naye vari vatatu here mumba imwe chete kana kuti aribata ari kupi ari kuda ataura vanhu hamuna kunzwa nyaya yachitaura ataura kuti ini ndakarara uyu mami uyu anga arimo azouyawo wakarara ari wa3 wakarara mumba nemukadzi wake. Mai wake ndokuchinuka mai padhoo. Uyu musikana ndiye akatanga kumutsa kwakumutsa uyu. Muchikomba ndobva chadii chadzingirira uyu. Zvese zvikomba chabva chadzingirira uyu. Pataurwa kana muchigara munzvimbo dzimwe asi mutoziva kuti apa pane vanoenda kubhawa munotowa ziva kuti ava ndiyo kubhawawo nekuti akatonotora mukadzi kubhawa uyo akatoonana kubhawawo unotoita kuti murume mukadzi wemunhu anenge aenda kubhawa here vanotozviziva nemai vake futi mukadzi vakateera vakandonokera uyu dai vangoziva kuti kumba kune mukwasha wangu kumba kwevanhu vangadai vasinondonokera kudaidza wavo asi vangozi ingotongori imba inongoziva kuti ateera muhure kune anokwadzwa inemwe boyfriend yarodana aitongova maboyfriend ese asi mukadzi wemunhu wekuti akatora mukadzi wemunhu asi anga atoonawo hake shamwari. Pari pandoda kubvunza pamene pandokanganisa kuti ikodzero yaishe here kutongera kusvika palevel yomunhu. kuti tandonaunzwa kuti ishe watitaurirawo mafekti kuti wazoti iwe bhadharira uyu mombe wanga wasvika ipapo nechikonzero chei mareasons acho awakaona awakaestablisha ndeapi ndo ashairi saka nyaya inodii inoraswa rasa nyaya ishe wakakanganisa kutonga inoitika nekuti kana chitonga katoone mafekti
ekuti tiripise vanhu zvine mafekta akakwana. Ungati ukabvunzwa kuti ko wakasvika pajudgment sei, unotaura. Ini vanhu vese vanotonga ndikabvunzwa kuti ndakasvika pajudgment sei, ndokutaura kuti ndakasvika nechikoso chakati, akataura zvakati. Wazvinzwa tichitonga mukomana mamuri munomishi kuti we establish mafacts. Mafacts ndiye anokunda nyaya. Mukashaya mafacts ngoti munhu auya nenyaya amhangara ari kure, hapana kwamunosvika, hamutongi nyaya zvakanaka. You establish mafacts, moona kuti mafacts akamira sei, so that unosvika pajudgment. Nekuti munhu akakanganisa nenhau yekuti akakanganisa apa. Ndo zvinoita. Right, no dismissa. Haundobhadhari mombe iyoyo, isho wacho warimo warikuzviziva, and hawaenforce that judgment. Okay, makosi tinodismissa, hapabhadhari makosi erikosi, hapana anobhadhara.